Hi guys, mamuka sei nekuswera. Ndauya nhasi kuti tiadrese nyaya yema chapters ari mixed up pa YouTube. Izvi zvinhu zvinoitwa neYouTube zvandisingakwanise kucontrola. Asi ndoda kukukurudzira kuti pamunoenda papage pedu, ende kumusoro kwepage muona pakanzi home, muona pakanzi videos, muona pakanzi playlist. Ndipo pamuri kuda muenda pamaplaylist enyu motsvaga bhuku ramunoda. Kana takatoverenga tikapedza muchaona tomboti kutonhodzwa kwachauruka rine 9 chapters I think, so you'll go muna videos 9 moklika kutonhodzwa kwachauruka yenyu inobva yata chapter 1 ichipera chapter 2 zvichiteedzana zvakadaro. Kana mukaenda pana rakava kuno risifemberi ndo rine chapters 33. It was a wonderful book, saka rine 33 videos. Mukaenda click chapter 1 muchipedza 2 3 4 zvichidaro. Uyewo I created recently rakanzi random playlist. Imomo I wanted to create a space yandinokwanisa kuuya ndichitaurawo zvandinenge nchinzwa kuda kutaura. Right now ndeye news, random news the United States of America and all around the world. So kana ndine zvandikuda kuadresa kana kutaura, sometimes I just go pa random playlist. Musanetsekane kuti turikuda kuverengwa kwemabhuku ko zvenews zvabva kupi. Guys, just come ipo pa playlist, choose your books, mporegedza kuita mix up. Ndinoda kukutendai vateereri kutora nguva yenyu kuuya tichivarerwa pamwe chete tichidzidza tsika nemagariro. Uyewo new subscribers madecide kufamba rwendo as a family yepaivapo kare. You are welcome guys. I hope muri kudzidza zvakawanda. Kana mino zvamunenge muchida kukomenta kana zvamunenge manzwisisa mubhuku, you are welcome. Enjoy yourselves guys and be safe out there.